Zviri kutyisa here mama? Aiwa, ndiri kutofara kuti nhasi ndanongedzwa naProfet. Muri kufara? Ndiri kufara. Mabatsirei kufara mama. Now, ndiri munzvimbo inonzi Chipinge. Imi kumusha kwenyu ndekupi? Kuchipinge. Ko murume kumusha kwake ndekupi? Kuchipinge. Ko sei ndiri kuoneswa nzvimbo inonzi Gurungwe, something like that. Ndo kuna murume wangu ikoko. Gurungwe. Imi mune vana vangani mama? Makabereka vana vangani? 5. Hakuna kutya. Andityise. Andityise. Ndiri kutofara ini. Ko ndikazoti mama Jasper munoda? First born yangu. Ko ndikazoti Phyllis? Phyllis number 4. Number 4. Listen to me. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Uyu Phyllis akatororwa. Asi akarorwa ari mudiki. Sure. Ndewegore ra 2006. Amen. Can I do some serious stuff here? Amen. Ndiri kuda kuti chekutanga mutotambira kuti mwana atororwa. Amen. Chero ari mwana mudiki zvakatoitika. Chechitu ndoda kukuitira minana. Amen. Amen. Ndaoneswa pamberi penyu pakazara huku. Amen. Amen. Makambochengeta huku here? Ndakachengeta dzimwe dzinotofa. Zvichingofa zvifambe. Ndanzi mutange business rehuku. Amani kana omwe richanetsa. Maikani. Mamunogara imomo. Akuomberera Jesu akurambidzika. Amen. Zvanaka nezita raJesu. Ridza muri rutinzwe.